Tinokudokesai mabuja kanaka tauya anodza nyasi zuva rochi 21 mwedzi uno waChiwabvu. Ipapa tiri kutanda nokunyepai chamisa kuburika ari kureketa kuti ngatireke kugorowana, ngatireke kugoitirana shanje nokuitirana tima. Aiwa areketa zvizvinu anga ari kuika muzukuru wache kwaGutuko akagoti munhu wese ngaarambe achiziva kuti zuva rokupfa riri mumheramu rinondosvika riri kutsvaira uribeka nokugadzirira zvokutoti gara waita tusvinu kuitira kuti ureke kugovhiringika. Ari bake chomatonge hwenyika chaagoreketa, asi paareketapo wanotora zvinhu wanga wari kubva watora uchibva warongedza kutoona kutoti foroma yaaisa apa iforoma iri kutsiura vakuru wenyika, nokutoti ndo wanotuma vanhu kukubana, ndo wanotuma vanhu kunyirana, ndo wanotuma vanhu kuitirana tima, kunyimana zvinhu nokudidi zvese azvireketa izvi. Tikati ndo kuita munhu mukuru anoziva kuranga vanhu vese kabodzipo. Tiringe ipapa wamunangarwa nyasi waenda kumapopoma kumosiatunya kuVictoria Falls wakagoenda papurazi raJafuta. Papurazipo wabva waenda kotsirikidza dombo ipapo rekuti kutande kuwakiwa nhandare yomutambo wekiriketi. Rekai tigoona kuti zvinenge zvichipera sei. Wari kuringira kuti panosvika 2027 pachatambiwa mutambo wekiriketi wepasi rese inenge ichitambiwa muZimbabwe medu muno, pokare South Africa noNamibia. Ipapo ndipo wari kuringira kuti zvigoite zvizvinu. Rekai tigoramba takaringa kuti zvinenge zvichimbotekaira sei tinenge tichindokunyepai. Kwaiya naVikita nana Pazabasta wendo huno hwanota ndo wagonzi wagotenge hwedzi motika anodare roparamende kuita zvakajairika mazuva ese kumakambani mamwe makuru. Ipapa kwai wagotonangidziwa wakati bato reZANU-PF ndo raramba richisimbisa nhau iyi kuti wakone kugotenga dzimotika ikweyo. Aidi wanoita kunanzvana hawo, ili rekai waitirane zvakadando zvichapera hazvo. Iko kangoma kacho kakaramba kurira munondoziva kanoparuka. Wamunangarwa nyasi waenda iko kumuzinda wenyika yoIran ko nyora bhuku rokuapurura kupfa kwaiye Ibrahim Raisi. Mweya wachenga urambe wakazorora murugare. Tikatendoka kuenda kumatalodzi mhosva Obed Masaraure agonzi ngaaite saraura mangwana agobenukepo kare nokutoti ndipo achagopuwa mutongo. Mutongi agoreketa kuti ngaabenuke mangwana ndopandi kuda kumupa mutongo zvanyasi. Ngaambonoenda ambonorarapo kare mutorongo macho tione kuti zvinopera sei. Tinenge tichindokunyepai. Wamwe ipapa watotanda kuseenzesa zita raObed Masaraure kuti wasimudze kamari kahomwe iko kuti aenderere mberi nokuisa kubatiwa kwacheno mhosva. Wagotoenda padandemutande noGoFundMe wagototi ngavanhu vanoda kuisa mari ipapo ngavagoise mari kuti Obed ayamurike. Pokare nokuzototi kana mhuri yacho chaiyo ikone kuboyawo zvokuva inokwanisa kuboya ipapo. Rekai tigoramba takaringa tinenge tikunyepai kuti zviri kuzombopera zvakaita sei. Ipapa kuno muatsano wabatiwa kuti waita basa rokucherachera munjanji. Kuno wabva wabatiwa nomhosva yokucherachera munjanji zvisingabvumiwe pamutemo. Ipapa kwai wagocherachera panjanji inopfuura nopamugwagwa waCoventry uya wachinzi kwai wagochera wachitsvaka marasha ipapo. Mabuja zvaakutoreketa kuti muHarare maano marasha. Rekai hedu tigoona kuti zvinombopera zvakaita sei ipapa. Pokare kuti anenge akawanda sei. Hino peno wachazozviita kuti zvireketeke. Zvikadando peno zvingaite zviri nani tingakone kuboya iko kagwenya kumagetsi kanoseenzesa marasha ko paHarare pakangakone kuboya marasha zvikaita zviri nani nyika ikapfumbura. Rekai hedu tirambe takaringa. Asi chapwititi chinenge chakuuya ipapo mai.
kanenge kakupumuka zvisvinu nokutoti panocheriwa marashapo paribe chisvinu. Ndosaka wakuhange wachitoti zviitiwe uko kure kure nowanhu huikuitira mumhera mowanhu. Tikaedu tirambe takaringa kuti zvinombopera zvakaita sei ipapo, ticharamba takaringa tichikunyepa imi kuitirana tima kuvanhu vomuZANU-PF kuri kuenderera mberi. Isu tiri kundoramba takaringa sowanhu vasiri vomuZANU-PF. Wanoda kuringa ngatiringe tione. Nyasi ziyambi anga ari kureketa kuti takawaziva wapwere hoyo wakuru womudare weparamende pokare nowakuru woZANU-PF ndo wanga wari bhizi kuita basa rokuita kuti mari yenyika itadze kuita tusvinu. Unobva waona kuti wabiyedu kumakana chaiko kusvinu. Reka hedu tirambe takaringa kuti zvinoperera papi. Tafunga iye mutsvangwa hwendo huya pagosungiwa Jobhosikara akati rekai ipapa agare nokutoti mutemo uri kuita basa rawo maitire awo aJochina. Kuno iye mugwicho wache idi rekai tirambe takaringa ipapa kuti zvinopera sei, asi tiri kuona paribe chisvinu. Mugwagwa unobva Bulawayo uchienda Victoria Falls kwaiwa gwarasha vamwe vanhu vatatu pokare nyasi. Pakaita kunyangara, asi tikaititi imwe yaiwapfayo dai yazorora murugare ipapa. Kudare dzimhosva muuya murume wokuIndia akabatiwa nemakirogiramu anoita 9 ochinodhaka choheroini agopuwa makore okugara mujeri anoita 15. Paita kunyangara apa. Rekai tione jere romuZimbabwe richamuhwadza idi kumuhwadza kusvinu. Tikaedu tirambe takaringa ipapo kuti zvinenge zvichienda nokupi. Kana paine zvimwe zvinenge zvaburika tinokunyepai mabuja. Nyasi kwaburika padande mutande nyaya yeumwe ari kunzi abatiwa achibva kuCape Town kuti anga anopfuti achitoda kuenda kobira vanhu. Nyaya yacho yazoramba yakuisiwa tusauti notushuka kuti itapirire nekubika munzeve zviri nani. Ipapa chokwadi chaicho kwai munhu uyu anga ari kuita basa rekubira vakomana vanotyaira tumotika woUber achiwabira nopfuti, asi zvokunzi kwai ndiye akauraya waisenza kukambani yochingwa woSASCO kwai ndiyeba. Rika hedu tirambe takaringa ipapa kuti zvinenge zvichizoenda nokupi, asi paika wakuru chaunojara ndicho unokohwa. Akazvijarira egani akukohwa ipapa jere rache. Rekai tirione kuti anoripedza akaita sei. Ticharamba hedu takandoringa. Nyasi mushaya wanhu aburikapo kare nonyaya yekuti ashaya wanhu. Kwai wanhu vari kuramba kutora zigi, wanhu vari kutadza kuboya zigi zvisvinu zvokutoti atoita kunyora imwe tsamba kuti endai kumabhengi kotora zigi, mangwenjerewo zigi pokare. Kwai takaisa ikweyo pokare nokuti kunyangwe nemari 20 kutiita wapwere wache manje. Imi mwedzi miviri vanhu vachisaya kuboya mari irimo zvayo mubhengi. Zvakamboitikepi izvozvo? Kuribe nomari peno heno izvezvi aisa. Ticharamba takaringa kuti ichokwadi chere kana kuti kunenge kuribe. Mangwana munondoti nyepawo mabuja kuti maiboya chere mariyo kana kuti muribe. Apa Highlanders Boso Nyasi yatamba noManika Diamonds dzikandoita kabodzi. Dynamos Dimbare yahwina ichitamba noArenero Movers. Izvezvi zvaita kuti Manika Diamonds ndiyo iende pamusoro pozvikwata zvese zvakaisiwa mukugona kwazvo. Aiwati kuti makorokoto. Tahwadziwa Fani kwaburikaiwo masoko onyakwaya Nelson Matongorere akambosenza kuchikwatacho kepekepe Caps United yafara ijero ZANU-PF. Tikundoti mweya wache uzorore murugare apfa makore 68 pachirunguma. Toringa dziri kuitika pasi rese tikutandiraimo muSouth Africa. Wamwe vanhu wadoka vari kuvhunduka nozvaitiwa noFirst Rand, kambani inoita zvomari yagoreketayo kutoti vanhu ngavagongwarire nokutoti sarudzo dzikapfuura vanhu MK vari kufunga kuti vanokona kuita zvavakamboita zvokuwisana nehurumende nokuti Jacob Zuma aribe kupinziwa mukusarudzo. Tikaedu tirambe takaringa kuti ndizvo chere zvichaitika. Wamwe wagototi dai wanyarara hawo
nokutoti zvauri kureketa zvada kundovhundutsa vanhu mahara. Tirambe takazviringa izvozvo. Apa kuno mumwe anoita zvokukwira makomo, aiita zvokukwira makomo anobva kunyika yoKenya. Akagwarashiwa imi, akapfa ari pagomo iro Mount Everest. Kwayanga ati inini ndinouyani ndinokwira gomori ndiribe kana mweya wokufemawo oxygen. Imikai pakaita kunyangariwa. Iye mutungamiri weKenya William Ruto ipapa agonyorerana chibvumirano noAmerica kuti igomupe mabhirioni 3 anozviuru ano mamirioni 600, $3.6 billion kuti wawake mugwagwa wakarepa makilomita 440 440 kilometers pachirungu. Tiri kuti makorokoto wabi edu zvavo. Ipapapo kare wamwe wanoringa zviri kuitika wawadziwa fani kutoti iye wanakadzitape kuAmerica panga paakureketawo iye William Ruto kwaiye kutodzima zvavo, kutodzima hei, ndipo unotoona kuti kana muri bechenyu aidi mune muri pakanyangaritsa chaiko. Rekaidu tirambe takaringa kuona kuti zvinozombopera zvakaita sei, asi tikumushira zvino. Ipapo America yabva yatoreketa kuti uyu William Ruto noKenya wabi edu kuNATO. Rekaidu tirambe takazviringa kuti zvinopedzera zviri papi, asi izvi zvaratidza pachena kutoti arimo muhomwe dzawo chaiwo waBiden wo. Burkina Faso izvezvi iri kuita kupaumba nokufara nokufadza Afrika pareketiwa nomutungamiri wenyika ikweyo musoja uya Ibrahim Traore agoreketa kuti makurukota wese tadambura mari yavanotambira kuita zvidimbu 3 tikakwachura chibodzi zvitatucho 30% pachirungu. Tikati zvisvinu akabva areketa kuti wabasa wehurumende taingidzira mari dzavanotambira nezvikamu 50 kubva muzana 50% pachirungu. Ndokusikinya tusvinu kawo. Tikatirambe takazviringa kuti zvinoperera papi. Wazhinji wagototi akutifungisa Thomas Sankara. Tione kuti achasankara chere kana kuti anoramba ari chipaumba, anoramba achikuma. Nigeria ipapa yapinza vanhu vayo mushishi kureketa kuno wari kunyika yoBritain. Ipapa kusaika kwemari muNigeria, mari yokunze kunyika kwaita kutoti zviite kuvhiringika nokutoti wachakona kugobhadhara mari dzechikoro. Chikoro chavobva chavadzinga kwakuvamangarira kuhurumende kuti wanga wabenutsiwe. Unobva waita kuona kuti zvinoita kunyangara idi kutongiwa nevanhu vasingazivi zvavanoita kunoita kuhwadza chaiko so vanhu vaisiwa akauriri. Mukatikidzwa kanyasi hurumende yeNamibia makurukota ayo agotoreketa kutoti wakufanira kutoti izvezvi watotande kutoti nyika dzese dzakawaisirawo mavhiza. Naiwo waisirawo mavhiza pokare akatoomawo sokuoma kwawakaitirwa iwo. Rekai tigoramba takazviringa izvozvo kuti zvinopera sei, asi tiri kufara kuti wari kusimukawo kumirira kodzero dzevanhu vavo. Rekai tirambe takaringa kwazvinoperera. Tiri pamabuja. Rekai tigumire pano ndini wenyu mhandu weyo nhau.